Ndichikutsambirai zvekare pano paHarare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara woturn on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Vadikani, first update yandinayo inova iyo update yecorruption iri kuitika muno muZimbabwe muHarare mutown. So da kuzokisirai video mutaura zvamunofuka mucomment section apo mukadzi uyo paanga achichema achiti bohere yatakuitwa nemapurisa iyi yekuti mapurisa anosvika achitora stock. After atora stock obva adimanda $300 yechoko mumwe. Adimanda $300, saka vapa $300 yachona vanenge vaparadza zvinhu zvatinotengesa izvo zvavanenge vapwanya, asi $300 vanenge vachitongoida. Vatora $300 vanzi takanoripota kuvakuru kumapurisa, hapana action iri kutorwa kana iri kuitwa. Dotita zvadofuka mucomment section izvo zvakonzeresa kuti vanhu veruzhinji vaite kugumbuka, vaite makakatano nemapurisa muguta reHarare mutown. Dakusiyai muchiona video, yapedza kuona video toa zvanofuka mucomment section. Ini saHarare ndafunga kukusiyai, tosangana zvekare munguva inotevera. Kwame tinotenda ndotengesera pagolf mafuta macosmetics muB48. Saka ndine nyaya iri kundishungurudza nanhasi. Nyaya iyi yakamira yakadai so pane mupurisa wekuCID drugs anonzi Moyo, anofamba nekakombi kakanyorwa kunzi Viravira. Moyo uyu akauya nachivaza kuri kuseri 8 o'clock, vakasvikomisa kombi yavo pasaidi reshopu yangu pana Bute. Vakapinda mushopu vakasvikobvunza kuti ko mafuta anga ari apa aenda kupi. Ndikati mafuta ndachinja space, iyi space handichaikwanisi, ndakuenda pane space yakachipa. Moyo uyu nachivaza vakatora mafuta angu vakatisa tumwa nemashefu edrugs kuti mafuta aya achatendedzwa. Vakatanga kututa masaga aimafuta angu anakatopeka kuti kuzoisa mashefu kana ndichinge ndagadzirirwa shefu, vachisa mota yavo iyoyo kombi yavaive nayo. Vadaro inini semunhu akarwadziwa zvakanyanya ndakabva ndakolapsa ndokuendeswa kuhospital. Ndaenda kuhospital kuParktown Hospital ndokwandakaenda, kwasvikonzi BP yenyu yakwira, shuga yenyu yakwira, mama kuti inonzi mild stroke, asi ndakarapwa zvangu ndikadzoka. Musi iwoyo Moyo akatora mwana wangu anonzi Tinotenda Nyamukondiwa akamisa mukombi. Amisa mukombi vakafamba naye hanzi kuMbare, mabhesi emutoriro, mabhesi embanje, vari tuna chivazi vachikolekta mari vachipiwa mari, vachikolekta mari vachipiwa mari. Dzakuma5 akazoti kuna Tinotenda, kana uchida kuti ndikudzosere mafuta enyu ndikuda 300, anzi akati kuda 500 US. Tinakati nini 500 US ndoiwana kupi? Amai vangu nezvakolapsa vari muchipatara, imi mukuda 500. Bvavati saka unowana mari. Tina akataga ndifonere munhu ari kushopu anditsvagire 300. Tino akatsvaga 300 US akapa Moyo nachivaza. Apa Moyo nachivaza mari vakabva mudzosera mafuta, asi mafuta emazhinji achakapera kupwanyika, mamwe akapera kurutwa nemavhenda. Pavaitora zvinhu vachiisa mukombi ndivunga ndakaita losi ye500 US yezvinhu zvangu zvakapwanyika, ndokubva vatora 300 pamusoro. Ndadaro after 2 weeks ndakaenda kuCentral ndakanoripota padesk panonzi report against police. Vakandidaidzira mukuru wavo ndikaripota, vakandidaidzira kuti ndinga ndakapinda maofisi anokwana 3. Ndobva ndazosvitswa kuofisi yemukuru wedrugs. Ndasvika ndakaona shefu anonzi Chari, ndakavaudza nyaya yangu yese. Ndavaudza nyaya yangu, vakati saka imi mitidzokerai tiadresa nyaya yenyu naMoyo. Tonzwa kuti zvakamira sei, kati asi nini mwoyo wangu uri kundirwadza nekuti operation yaMoyo yakatangira pandiri ikaperera pandiri. Harare yese nanhasi uno ichiri ngotengesa mafuta anova vakanditorera vachi achatendedzwa. Vadaro Moyo nezuro akauya akapinda mushopu mandinotengesera, akabvunza vakomana varimo kuti amai vemafuta vakaenda kupi. Vakanzi amai vemafuta varimo asi vakutengesa matracksuit. Akati amai ava vari kuclaima $300 yandakavatorera pamafuta akawanda kudaro e4,000. Ndakatovanzwira tsitsi. Saka handisi kuziva kuti kana usina murume mupurisa kana chikomba mupurisa handitenderwe here kutengesawo mafuta ari kutengeswa nevamwe. Ndofunga kubva kuna 4th kusvika kuna kuMbaro kumafuta eyo mashefu nanhasi aripo ari kutengeswa. Saka ini ndine bundu paMoyo, kana iri operation ngeiyo operation yeHarare yese toziva kuti mafuta achatendedzwa, nekuti ini nditorerwa mafuta ndiri 1 golf complex ine mashefu anokwana kuita vanhu 4. Vatiri kutengesa mafuta iwayo
vasina kana kumboona operation iyoyo, vasina kana chavakatorerwa. Asi nhasi ndakaramba kutengesa mafuta kunza kutenderwa hurumende haita mari. Ko vamwe vese vachiri kutengesa nanhasi operation yacho inotangira pandiri chiperera pandiri. Saka ndiri kuti kuna Moyo naChivaza mukadzi anonzi madzimai wedrugs ngavandidzosere 300 US yangu yavakatora pamusoro pelosi yavakandiitisa. Ndatenda havo. Right. Mungatitsanangura kuti mafuta erudzwai aya avari kuti haachatenderwa nehurumende amati ari mafuta aya mazhinji acho ndinoahodha kuindi anonzi Ayani ari pazasi pana Chinhoyapo. Mamwe ndinomahodha kumindi anonzi AK ari kuCopacabana. Mafuta malighting skin asi asina zvinokuvadza miri wemunhu noti ndinomahodha local. Saka kutori nemaindians vari kuvatengesa asi mimi ndimega makatageta. MaIndia atoriko paCopacabana pane mindi anonzi AK, kuzasi kune mindi anonzi Ayani, pane masikana vari kuna Cameroon makazara mashopu emafuta asini vakauya vakanditorera mafuta angu kashopu kadiki diki chaiko, asi mashopu akatowandisa handimbokwanisi kumataura ese. Pano paGulf pacho patori nevanhu vakatosara vasina kana kutorerwa. Pakona apa FCG pane shopu yemafuta iripo, pakona apa pana Bank pane mafuta aripo, pamukoto weDragon pane mafuta aripo. Vakangotageta ini ndiri 1 muB48. Right, mataura kuti mimi mapurisa haana zvaari kuita. Makambo approachawo here mamwe maorganizations akaita sana Zaki muchiripota nyaya iyi? KuZaki ndangasati ndaenda ndakamirira kuti mukuru wavo anga akataura kuti tiri kusolva nyaya iyi, asi ndakachamusika mwoyo wacho atuya futi nezuro kuda kuti ade kunesana neni here kana taidei handina kuziva, asi mafuta achina nanhasi uno handina kumadzosera pashofu, ndakasiya rumabhegi.